Vedwe nyai yantemesa musoro, because technically speaking, this story is not my jurisdiction. In terms of kuti tinotsvaga solution, tichizoadvisa zvatinosita kuna namai Mnangagwa kuya kuti kwaita hurera president toti remekedza amai, because that's my jurisdiction. Ndiri homwe yenyika, you understand? Todzvoerwa nematateguru enyika. But inyai uye hanzvadzi yaLevels anonzi Nyasha Nyarai Kadzimwe akadzingwa kumba naLevels kuSouth Park mushure mekunge mwana wemusango wababa wawo auya amva watadza kunzwisisana naLevels amva adzingwa pamusha. Haana kufunda musikana uyu akamva aenda kumavenues akuhura. Saka zvinhu zvakatinya mazuva ano ari kurwara ane masika nechi. Auya kwandiri akati, Queen please taurai nenyika indikumbirirewo Levels kuti ndidzoke kumba. So number one, ini zvandaona panyaya, it's not my jurisdiction. Handizo omwe yemudzimba dzeva, ndiri omwe yenyika kwa president, and hapana kana munhu angagone kuudzira Levels kuti tonga imba so. Handi muri kuzvinzwa nekuti musha nemusha une mutemo yayo. Ina handiziwe dzinde chero kwamatema handipinde kwakadzimwe hatina connection. Chero nyika yese and my followers are Levels, they don't have any mandate to tell how Levels how to run his family. Vasikana hamuna mandate iyoyo nekuti munoenda kuvarume venyu. Vakomana ndo vanosara vakavhumbamira musha nenyaya yekuti hapana kwavanoenda, vanoramba varipo. Handiti? So that's where I said for me it's not my jurisdiction, but nevertheless nyaya ndinopa kune vanhu. Musikana auya hanzi wotaurai naLevels ada kudzoka kumba, chihure hachichabhadhari kumavenues, hanzi ndanzwa nedrop, ndanzwa nemasiki. That way heyo nyaya inini tonga kwangu, it's out of my jurisdiction. Levels zvaanoita kumba kwake ndo baba veikoko, it's none of my business. But nyaya yauya kwamuri, heyo nyaya iyo tinotenda.